TV. Muri Zimbabwe ndadzoka. Nazi pari kupisa baba inde pari hot comrade Nox Chivero vadzoka zvekare kuti vachitaura nyaya vachinyatsotsanangura vachidenengudza nyaya yekudzingwa kuruda kuitwa basa Vice President Constantine Chiwenga. You know ndachitaura nyaya about mutwini wavo comrade Nyaitsimba Mutota. I know a lot of you guys have been wondered, so who is Nyaitsimba Mutota, who is Nox Chivero, what is the difference between the two? Yo, my twins. So these guys umwacha ari kurutsa ari kutorutsa ropa ari kuchaya ropa ari kuita sei banhu yabata revolution tinomira nayo ari busy zveso ada kuudza maZimbabweans nyaya yekudzingwa kuda kuti Vice President Constantine Chiwenga. Nyaya ndamboitaura ndichikuonesa yemaZimbabweans panapa ndichitaura kuti guys trick yarongwa ndeyekuti Mnangagwa ada kusaina bill ndobva aresigna. Apedza kuresigna popa paiswa Vice President Kembo Mohadibos ndo vanenge vari last acting Vice President handiti vobva vaitwa ivo interim president. Vachipedza kuitwa interim president kobva kwazoitwa election ponzi pada kuiswa VP pada kuiswa president first lady ndo vanenge vakuitwa president. Skill rekwa Mugabe riya because mudhara atoti inini ndaneta, let's call it a quit. Mudhara atoti I'm sick and tired but tikudawo security yekuti timboitawo zvinhu zveduwo. Mudhara atoti takashanda nyika tichishandira nyika kubva kare, takudawo kumbodyawo mabenefits zvatakashandira, zvatakanamatira, zvatakaroverwa, zvatakararira nenzara, zvatakadzimira vanhu futi. Unozwa kuti nyaya dzacho dzinonetsaka dzinenge dzakawanda. Madhara aya vakavhura hombe vakaita zvinhu zvakasiyana siyana zvese saka kuti akakomanaka I think it's time, we need time to enjoy zvinhuwo kuti inini angomanaka ndazodai so ndombodyawo mari yacho because kufa kwakauya. So vanenge vakuziva kuti nguva yapadhuze, like mamwe maprofits avo vari kuvaudza kuti mudhara hausina makore akawanda panyika wapadhuze kufa. So all those things zvinhu zvokuti vanenge vanzwa vodayira vobva vaona kuti saka ndoita sei, let me enjoy my time whilst I'm still alive. Ende papa nenyaya imwe yanga yakasiyana siyana yanga ichitaurwa mudhara ane tucheche achiri kamwana kacheche zveso 883 achiita tucheche madhara zvakawanda zvine zvichiitika. So we have people like ana Tagwirei vanenge vachidawo kupinda ipapo, but Tagwirei manje akona kutoti akandwa pasi pebridge. Tagwirei achadhakwa, Tagwirei achabroka, Tagwirei achatorerwa mari yese, pfuma yese na the next president. Who is going to be the next president? Akusilia kana achinga abudira kuti next president Tagwirei will be protected, but that will never happen in Zimbabwe. Zvinogona kungoitiko 1 or 2-3 days kana vakambofela kuconvince vanhu kuti vasupport Cable 3. Vanozokwanisa sei kuconvince vanhu kuti vakwanise kusupporta Akusilia kuti aite president? So it's something that you guys should know. That is the reason ukoona kuti ana Tagwirei they've managed to convince people like ana Mavetera kuti Mavetera yowa wekuclan rangu, guys let's support this whole thing. Anenge achiwazo mudhara akuda kusiya basa, mudhara apera, mudhara abvuma, mudhara asina dzashumba dzepa matches dzedze dzekuti hadzisina mazino dzangoti but kwakungodzvowa kusingachatyise because vakuda kumbonjowa zvakaita zvakashandira. You know, it doesn't make sense kunzwa feel in power unikuchingoshanda 24/7 auende kuholiday autambe nevazukuru. So vakuda kutombogara pasi kuti vazukuru vangu muri vangani, vana vangu muri vangani, mota dzangu dzacho dzandakazokwanisawo kuwana nekutenga dzingani, all those things. Kugara paprazi, mombe dzangu ingani, mbudzi dzangu ingani, right, makwai angu mangani, mumba mangu mune makonzo nemapete mangani, all those things zvinokonakidzaka. Saka vakomana vanenge kuti this is the time for all those things, because maprofita neng'anga vanenge vachimuudza kuti your time is ticking your time is around the corner, time yekudi yekufa kwako. So ndo pakonzera zvinhu zvese kuti zvinhu zvabva zvangokona zvakadai. Saka ngoti iye achingoresigna 7 to 14 achingosaina bill 7 to 14 days ndobva abuda. I understand matop secrets aya anobuda because vazhinji kacho ndo vanenge vamadrafta kuti vaone kuti imimi muchatesta matemperatures same. I feel sorry for the guys vainge vachiti Mnangagwa ndiye chete, Mnangagwa kaudai so yakuenda muchaita sei, muchadya kupi, muchadhakwa. That's all I can say, muchadhakwa. Tell them kuti hanzi nakuli ndi muchadhakwa vakomana. Ndo zvinhu zvichanga zvichiitika. Ndachona umwe wacho vachicelebrate
muri kudzingwa kujoza ikoko muchaita sewa pane mimi muchauya tichikurova zvakaomarara. Yo unokanditarisa unofunga kuti Tagwire angandirova zvibhagere wewe. Ukanditarisa iwe, if you look at me very well unofunga kuti angandirova ndikamurova mazino aya agara mazino anenge akabatirira netupeneti angandigona. Panenge pasina deal. So guys, I don't want to waste much of the time. Let's wait for Comrade Knox Chivero to address the nation. Things got vari kutaura kuti chimudhara, but most of the issues ndatogara ndatotaura because inindiri 1 gig ndinoremerwa ma key issues ndakuudzai zvinhu zviri about to happen kuti zvone Mnangagwa is about to resign 14 days then ipo patanga kurova interim president achange ari Kembo Muhadhi Chiwenga anobva atobuda basa automatically because panenge pasina government cabinet zvese zvinenge panenge pasina pozotanga kugadzirwa parliament yakutanga kuredza toda ningi ngauye ningi ngaapinde ningi ngaaite sei. According to the deal Vice President Chiwenga is the chosen one, but kwekupedzisira kwenyaya Chiwenga is going to be the next president of Zimbabwe. I think ndatopedza. Let's meet pane nyaya dzacho dzakuitika. Handizvakuitika, tisi kutaura nyaya dzekuti dziri kureka.